Ava vakandibata kuna Nyamhama kairi, vakazondibata kuDarwen kamwe chete. KuDarwen uko ndakanga ndakutsvaga somunhu, ndakanga ndisina muriritiri, ndaizviriritira kuti mari icho kuita sei. Ndaida kutsvaga kuti ndiwane basa kuti ndiite, saka ndakazosvika vanhu vakandishaya, ndopandakasangana vakatikira mabhanzi nedrink. Mumashure patikazodzoka kuti ini ndikwanise kuti ndikwanise kutsanangura nhau yacho yakanga ichindiremera, yaindichisa sokuti ndikanga ndataura kunzi nhau iyi haitaurwe, saka ndakatya kuti ndinoitaura ichiti kudii nhau iyi. Ndakanzi inini haitaurwe, hazvitaurwe zvinhu izvozvi zvandaita, saka ndakatadza kuti ndinotaura ichiti kudii. Saka mwana apindwa nodambudziko rokurwara, ndikati, ah, ini ndingatadza kutaura chokwadi. Ndiri kuchitaura chokwadi kuti baba ava ndovano mwana uyu. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.